Musuh aja nak cuci arwah, kalau cuci arwah, bauran nak cuci. Jalan tu ya. Esok so insola bau tu macam believe. Bos jika tu jika jika pun zat tak kaya iba, bau cari muncul. Baju tu harus sangat nak untuk bau tu kan? Sangat nak cuci bunzir. Bawa mana bunzir? Bunye. Bawa makan tu untuk anu dekat. Bawa shandi uang. Jadi cakap oleh kita. Jalan tu ya. Esok tu kau ni kau ni masuk lagi ya. Kau tu mula no shandi uang. Aida dalam musik, kau ini aku fungsira. Kau ni bawa nama ini bawa nama apa? Tinggal nama cina. Yes. Profit. Saya sok kau ini untuk cik profit. Saya mahu cik pun jemput tuan untuk masa cendera untuk profit. Cik kesal. Cik kesal. Mungkin tak boleh sepanjang ini. Macam ko, ane dah nampi remeh iban, bagai macam jawab kita kali bukan. Yes. Munar muda aja dah buku, aja dah panjang, aku dah mangat. Ibu mana jatuh saya, ibu pasti iban mangat, tapi pasti wanda. Mu makushi macam nasi rawat, mangat pasti orang itu profit. Yes. Saya kan muda aja buku, aku tidak buku profit. Master, master, master. Rugun, nyai rugun sih. Bicara buku sunnah yang dah mencintai rugun dah pun profit. Aduh, apa pun orang yang bawa baik. Kau tu putih chip kau cium macam ni, aku malam aku faham. Alhamdulillah. Kau yang malam tu nampak chip kau cium ni, the next it all. Asli, panama aku kat tenda cuci, mosis suka cuci cuci itu. Jangan cuci muka pasai. Untung untung. Alhamdulillah. Bos, coba di pakat beli mana yang mana bunzir. Coba di cara aku coba dah awak bunzirimu. Anjir naik, awak bunzirimu. Bos, mana mungkin aku bunzir asyimu? Anjir, aku bunzir asyimu. Karena waktu karena perlu no bunzir, waktu itu mu nato kuda mumbaya yoma. Ocha tak no bunzir aku ni mang masangka. Alleluia. Yes, kalau aku sekarang aku bunzir ini rosman. I want to pass the command. Saka to one of whom we want a cheat one. As Nama Lucata says, the Ruth of a man. Hallelujah. The Lord of the Panda, my brother, and don't clarify any answer. Not all of it. Yes, you can find it. What? Okay, Abraham, I can tell you to Adam and a man. Yes. I got to a promise, I got to a man. If that promise took so many years. But Abraham was faithful. Yes. Abraham was faithful to the extent he put it, but he went to the answer now. The Bible says, put it, my man, I doubt you to transfer to the people more. Yes. Abraham, akan poker and mama, akan punch and put cash in another. Yes. The Bible says, put it, my man, I can't get two Abraham, Musha, Abe, Mwe, yes. Tika Mubanzi, eh, Lesha, Tika Mubanzi. Mushiru Mwurkaj, now that Abraham is one of us, should we deny him the knowledge? Should we hide these things that we want to do for our problem? The nature of Marinda Mwurkaj is because our Nakuvani of Kamanamar. Yes. Because the Bible is very clear, but Mwari is actually the Bible, not it. He wants to show us great and marvelous things that we do not know. But he cannot tell them who you are. Yes. God will never lie. God will never see, if you which is Zungai Rakana Uri Mwaka. You will just find yourself in Mwaka with Chobo Tishun to the TV to social watch a kind of a group of people. Yes. No, we're not talking about it. We're not talking about it. You see, sir, but in that you're the Shami Sika Joy teacher. You can't have a good idea. Aku suci dari bukunya mereka kata, we do not. I think when you say to man, what you know about it, what we say is not a word of theory, yes. Of a practical that you read in the book. Whatever it is that you did, actually, my uncle will not just even do that. Pura, yes. So if you find yourself, we should have no shantiwa, and I'm comfortable to arrange one of those no shantiwa. Don't turn around and go to. It's because when they look at Babamatam, they perceive this thing as a relationship with someone who shows him greater things. Yes. Why not say
kuzvidzidza kuti vandishandire. Kusvika kufundisa vasakaireva for number yevanhu vozikurava ndakutova kusha kuti vandiitire something. But if you have a relationship with God in Christ yakakwana, God will talk to you. Ndoza taverengera Mark chapter 16 and 9. Haleluya. Kuti zviratidzo izvi zvichave nevanoteri. Handiti zviratidzo izvi zvichava nevano. Ndosaka ndabvunza ndingati kumunzi vapi vafundisi chete? Ndikati aiwa kumunzi vese. Haleluya. Vese. Saka unozonotsvaga kushandirwa sei unofanira kutoshandira kuti kuri pamutemo. Haleluya. Unofanira kunobetsera vaya vaparidzirwa vaya vaunoparidzira. Kunyanyanya ndiika ari kunze ndai muparidzire zvisikwa zvese muprocesi yekuparidza kune vanorwara vanofanira vanotendiswa ikavo kupora kurwara kwavo paunoparidza. Haleluya. Yes, hazvisi kunyanya noadresa isusu. Handiti isusu tiriwanonge tiri wewe equipped tose tichiita mabasa emweya tose. Saka unozoda kushandirwa ndiani ipapo? Haleluya. Saka zvokuti nevatsva vedu nemiwo makamimiswa iwe promise. Handitika there's no need yekutinotsvaka vamwe vana mari kunzwa kuti tishandirwa ndititirwe tiprofitiwe or whatever zvatingashaidza tichiita ndinai. Asi tiri kuti isusu izvozvo zvese simba iro mwari unaro tinokwanifaya kuti tiri iyo. Handiti tinyengetere minyengetero yedu tichinzwikwa namwari tichitonyengetererawo kereke. Handiti nyaradzo atinyengeterera kereke mwari achinzwa kereke. Handiti ka haleluya mwari kuchitonzwawo kereke zvichemo zvatiri kuchema nazvo. Saka mai vangu vachitiwo hatifanira kunge tiri vanhu vanhungu vaifanira kungokutonetsa kuti daindashandirwa daindaprofitiwa daindadii patipo. Kristu uri mune uyu uri mandiri. Haleluya. That same Christ kuno Kristu uri muna ava uri mandiri. Saka that same Christ zvaari kupefoma muna ava anogona kupefoma munani mandiri. Haleluya. Saka ichallenge yekuti tose tikure tisvike paextend yekunyatsonzwisisa kuti nenuo mwari unondipa kugona kuita zvinoitawo uyo muna Kristu. Tataura nyaya yezviprofita and the like. Handitika kuti vamwe vanoenda vachiti ari kaitinde zvichida inini chaiye ndogona kuti izvanetsa izvi. Handiti ngatimboendai kungu kunotsvaka rubatsiro pamusoro pedambudziko rako munhu wamwari muno mukereke totofurirana kuti toenda nemunhu uno kuti abatsirwe samu hakusiri kunamata. Haleluya. Ndopatati iva independent pakunamata wozva zvinoda Kristu nezvisingadi Kristu. Saka kuverenga magwaro kwakakosha nekuti that's how we get to know kuti Kristu vanoda chii mwari vanoda chii mukati meupenyu hwedu havadi chii handinai. Saka ukazviverengera shoko ramwari zvinokubatsira kuti usarasiswe. Haleluya. Zvinokubatsira kuti usaite sei usarasiswe because vanhu vanonamata mwari vonamata vadzimu. Handiti iyo tsikeyo irimo yakanyanya kuti munomo kuti vanoita chivanhu namwari kuti vanodii vanoita uchizvaidzi fambai zvakanaka mwari nevadzimu vako vakutungamirire. Haleluya. Mukunamata hakuna izvozvo. Tinomira namwari vamwe kuti vadzimu zvichida ndo mweya yanzi tanonodzosa munisha kuya kwatatika kuyahatiraa. Haleluya. Yes, zvii zvimwe dzimwe tsika tanzwa nyaya yemazango tanzwawo nyaya yezvifananidzo tanzwawo nyaya yezvikurofuta zvenyaya yekunobvunzira what else zvatisingatarisirwa. Saka todii kana taita dambudziko ngatikugamei tinamata tinai. Haleluya. Kana waita dambudziko uri munhu wakatenda wakabva patinzwa nesimba racho unofanira kupuwa nekuti unokumbira chaunoda mwari vari mauri vanokunzwa vokuitira. Haleluya. Mwari ungatiko kuti handingamuchikwanisi ndiri mutsvaka kunamata hazvina mubude. Asi kuri kunzi vese vanenge vatenda zviratidzo izvi zvichavatevera vachaita zvinoshamisa nyanga zvishamiso
Kristo. Ndakakupai kakafuwe. Andina
kalau kita korin dan jadi juga. Rangkarnya mana macam macam siapa ni aja macam ni dan jadi. Sekarang tu pakut cawar ni nana, nampak cawar ni musel umur ya. Asal sebab tu berci, bernyaman. Lepas tu orang marah ramai orang cawar kita si, awal kita. Haleluya. Lepas tu orang marah ramai orang awal kita. Yes. Nakat pai muka kamu, anda nak pai sokusya. Cakap kamu kau muka kamu macam ni, mesti baik tu bos. Kapan nana sekali ni zamira? This night. Haleluya. Mesti aku parai cawar lagi aku cawar semua. Kapan nana pahal bos? Yes. Nokuti makara miska goli kucha na vino anukoli. Yes. Pane kuwa kuti kuntu bisisa chai kwa sunu kumari kuno kwa na mtanga kushitone ya sa mungu. Aleluya. Kuno kwa na mtanga kushitone mera mungu. Asinga ya to sunu kisisi. Kuro watu mungu ya asu kwenye kuchika. Sakana mada kukua tutriso. Ili light. Ya anu kwenye kuntu kukurumiza mungu kuntu kisisa. Yes. Nokuti mchini wenyama. Yes. Nokuti wapashine goro paka, wapashine goro paka tutenu. Ne gakawa. Yes. Ko amuzi wenyama. Mwazi kanapane goro paka tutenu ne gakawa. Suru wa jimulivani wenyama yu. Aleluya. Paka tutenu yu miwateni. Kana goro rinipo ne gakawa na wacha hizo kutikaki saso. Anzi jine tuwa nevani wasina bagali mnyami. Wasina kristu mkatimawa. Kutoa naro, kutoa zuo kuda mashikaisa, mabasa chiyoyo, enyama ushachiziru, kunyama kwa tiri zuo kura kana tuzo kutoa naro mzimbao, kukuza mabasa enyama, chirati zote kuni Kristo amu, matibu, kutoa aiti zote naro na, aleluya, mega kab, matibu zote zote kunyama munga mchezo kwa nama chaka kutoa naro so. Adit umajiti yaifu yu umajiti nofi kroa wadi kristu wa shaiko wakati pewate aleluya saka paulo oti ndino vanyo wakada rupu watu urase vanyo vechi venyama yes kwa muzi venyama kifama nukyo wani ere yes nukutika na umajiti indiri wa paulo umwe indiri wa aporo kwa muzi vanyo ere yoo ya nyeema divisions davanda kapani zuwa nani adit yes umanunzwa anda munzwa amatambo change ndo vakamparidzira umanda munzwa amafrano vakanunzwa wo vamhlanga haleluya ukanzi zvodini ndiri wani ndavanje akandiparidzira haleluya yes ini ndiri wani ini ningi ndiri wani ndinotora ndavanje akandiparidzira inzwai zvichitaura nemanhu napau Zino akoro chiko. Yes. Paulo chiko. Tiba nani wana mdanga wana zinoro wana mapranga wapari zinu. Tiba nani. Yes. Washu miri wa makatenda nao. Kano mwari washu miri wa makatenda kwa mwajete nani? Nao. Wa makatenda nao. Washu miri. Kuro watu nao watendu ose. Aleluya. Avasi that superior. Kana mshuwa wana mbali kufila kwa inferior. Andi avasi ma superior za smatende kwa mwajete nani. Then sakawat matsaka zvinhu kacho vane tendency yekuita look up zvakanyanya nekudependa ndataura kuvoidza kudependa zvakanyanya nevatungamiriri kupfuura Kristu and if we look up to Christ kuna Kristu ndokwatinotarira and it nekuti vatendi vavakatenda navo vafundisi venyama musi waanodonha newo unodonha Aleluya. Oto tanzija, chenja nchenja. Kwa inda, hakuna latenzi chita. Anama tangwa, ambati, masana macha, wasaka bozi, kukunga wako ya kukumira babaya. Oto munga kitende nga nduwasha kukurira msi wa kupini. Hakuna hiyo. Aleluya. Let's not depend on watunga miri. Kristu wa rututa, Paulo wa rututa, utikuwa njiwa nani. Aleluya. Hati chenja wa makatinda nao, chintu wa imani pale nyanyi. Vashu kiri wa makatenda nao. Yes. Mumemo mumwa esezo haka piwa na. Yes. Ininda kasikima. Aporo wakatenda. Makatenda na umunu mwese kukua kwa kapuwa na ni. Chaka kupari zira chachi vitu achanji siri chaki. Aleluya. Chachi chaka kuhudu wakatenda uka chanji siri chaki. Akala jipiwa wa na ni. Nashi. Uka dondoro bosta wakati ndinda kupari zira. Ndinda kutende uta ini. Aku tak miste. Aleluya. Kuno dua ini bos dinda kau. Dinda kau yang niu.
Nda kuparidzira. Saka unotonzwana. Tonzwanene. Haleluya. Unotonzwanene. Saka kuri kunzi vane vorio vatendi vakafanana nemi zvacho zvavakakufanira kupiwai vakakupai nepavakapuwa napo nakaapa anova ishe yes ini ndakasima yes aporo akadiri yes apinzwai mari anzwanwa akasima umwe ndokuta sei ndokudiridza asi anomeresa ndiani umwe anosima umwe anodiridza asi zvobvaramba kuti kumera haleluya kusima kwaitwa kudiridzwa kwadii hako saka anoita basa guru pakupedzesera ndimwari haleluya saka vatsva vedu muripo pano muri mamera rekuda kwokuti inyasha dzamwari hazvina kuitwa nevaiparidzirai hazvina kuitwa nevaikokai munoya kundo kuchechi hazvina kuitwa kana maimanikidzwa nevaikumanikidzai haleluya zvakaitwa chete namwari unomeresa pane munhu ungafarira nhai kuti ini changu zvandava kuita zvinoizvi kumera hazvina basa nazvo chada kuda zvida kudira mvura chete kusvika matachika kuchema imomo nemvura yawandisa ndingodiri nhai pane anodaro kana kuti munhu anongoti ndinoda kutoti zvimere ndoobjective yemunhu wese kuti dei zvamera zvinini haleluya kuya kurikasatera mvura handiti asi zvikamera ndichamara handizoti zvamirerei ndava ndina kudira chi mvura unomeresa ndimwari yes naizvozvo unosima ari chinhu yes kana unodiridza asi mari haleluya iye unosima hasi chinhu kana unodiridza ishoko razvokwadi tati do not depend much on vatungamiriri depend mune unomeresa because kuvapo kwedu mukereke vari verudzi rwamwari zvoso hamuna kuvapo nekuda kuvakaparidza haleluya to a greater extent asi makavapo nekuda kuti mwari wakakuitirai nyasha zvakaparidzwa makatenda kwazviri mwari ukati chimerai haleluya saka mbiri hombe inoenda kuna mwari wakasima hasi chinhu kunyange wakadiridza kurudza hasi chinhu haleluya asi saka fokasi yedu nekutenda kwedu ngakuve kuna mwari wakameresa saka hatifaniri kuti vaya vakati paridza kuti vokudzai kuti munotonzwa nezvo dai pasina inini dai uchiri kuchechi kwako dai pasina inini haleluya zvichida umwe akagwirwa paugwera uya kuchechi vafundi zvito dai pasina isusu dai ndikovhara nuri zvamaimovi ikoko no kuri kunzi mwari you look up to god kunyangetika kugodorai nemashoko iwayo zivai kuti hatisi visu takakumeresa yakakosha ndimwari ndopatinozoyambudzwa kuti saka muchechi munhu unobudirei nekuda kweumwe munhu manzwa mubvudzi wangu haleluya handichaini kuchechi kwako ikoko nekuda kwekuti umwe munhu anogodora muchechi akameresa ndimwari saka kureva kuti akaita kuti uvamo muchechi momwe ndimwari kana mwari vasati vatibuda haleluya kuya kumbundisa kati go handibudi ngototora chigrega chaio ndeniri munhu nekuti wakameresa haasati atauro haleluya akameresa ndimwari vanondiitira zvakanaka ipapo kuti munhu avepo panyaya dzekunamata mwari ndiye wakamudani ndiye akamumeresa vamwe vese kuri kunzi panyaya iyi havasi chinhu asi ari chinhu zvakanyanya ndimwari saka ndiye watinotenda kuvakwedu pano ndiye watinonamata mukuponeswa kwedu so let's not look up to vanhu yes zvino unosima anodiridza ndavame yes ndavame ndavame yes asi mumwe nomumwe uchapiwa uchapiwa mubayiro wake umwe neumwe umwe neumwe uchapiwa mubayiro wake sekubata kwaakadii haleluya nyaya yekutaura vakasima nevakadiridza handiti vachapiwa mubayiro wavo unoenderana nekubata kwavakadii futi haleluya mhere ndaivo vanhu havana kuvanzwisisa zvino unosima nounodiridza zavamwe yes asi mumwe nomumwe uchapiwa mubayiro wake sezvaakaa kureva kuti vamwe nechirungu ri kuti chi kureva kuti vamwe chete asi mukubata kwavakaita umwe noumwe nomubayiro wake iye akasima iye nemubayiro wake newakadiridzira nemubayiro wake
Haleluya. Bachino pi wawe ne uyu akanderesa. Lejo ndi. Tirenge o English version. Yes. Now we need that plan here. And we need that water. Yes. Wow, one. Haleluya. Kukunzi vamwe chete vari mukategori imwe chete vari palevel imwe chete. Haleluya. Asi vari palevel imwe chete umwe nomwe uchapuwa mubayiro unoenderana nezvaakaita akadiridza neakaita sei neakashara ndetika vachipiwa neakamberesa. Saka kukunzi ko vanotomirirawo mubayiro wokubata kwakabata nani ivavo havasi vana mwari navo vatinopiwa mubayiro. Saka munhu kana achiita kuitira mwari saka akakuparidzira wakaparidza akuchiitira mwari kuri kunzi icho chavakakupai vakachipuhwa namwari. Haleluya. Vachawana mubayiro pane kubata kwavakabata navo zvine mubayiro handinayi asi kupuhwa mubayiro chete apa ndeakamberesa ndoda kuti mudziyo wacho anopa chi anopa mubayiro. Haleluya. Saka tiri kuti isusu kuvatsva vedu kusangana nesu vamwe vadhara tiri muno handi let's look up to God nekuti ndiye wakameresa kuti ndive mhodzi yakamera kudai zvakaitwa chete nekuda kwakristu verengai mudzike nayo chai nokuti tiri vabati pamwe chete namwari tese tiri vabati pamwe chete nani kuri vamwe kana kosi kuti tese tiri vabati kuri vamwe kana kuti tese kuri vati mwene umwe ngaabati nanga asingatangi kubata ngaatibatawo. Haleluya. Kuti tigopuwawo mubayiro mwari wakubata kana mwari wachibata iwo unongotadza neye wekubata nekuti tose tiri vabati pamwe chete kunyange vatsva vedu mauya nhasi nemi mangopinda pandima yekubata. Haleluya. Mwari uri kubatawo kunyange ari iye unopake mubayiro. Yes. Muri munda wamwari tese tiri munda wajehovha. Yes. Muri imba yamwari tese tiri imba yani. Yes. Nenyasha dzamwari dzandakangopiwa ndinaronga nheyo sevomuvaki. Yes. Vakachenjera mumwe unovaka pamusoro padzo zvino mumwe ngachenjere kuti unovaka sei nenyasha dzamwari dzaakapiwa paunu akaronga nheyo. Haleluya. Umwe neumwe ukufanira kubata unofanira kuvaka pamusoro penheyo dzipi. Haleluya. Kunyange vaiparidza vacho vatiri kuti vovakadyara vamwe vachidiridza vaitoronga nheyo dzekuti uyu atende ukavake pamusoro pacho. Haleluya. Kuti umwe neumwe avake pamusoro pechi penheyo idzo. So what we did is only to give you foundation. Hatisi kuvakira munhu handii tikungopa foundation pekutangira parwendo rwekunamara. Saka nokupiwa foundation kuri kunzi umwe neumwe uchadecida kuvaka sei but as long as zviri pafoundation yawakapuwa. Ndosaka tati regai kuenda kuna vamwari regai kuenda kunopfunzira nekuti hadzisidzo nheyo dzamuri kunzi vakai pamusoro padzo. Haleluya. Yes. Nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo. Hakuna mumwe ucharonga dzimwe nheyo. Asi idzo dzakarongwa kare. Nheyo dzakarongwa kudhara. Iye Jesu Kristu. Kristu ndiye nheyo dzakarongwa kudhara. Haleluya. Saka basa rose richavakwa richavakwa pamusoro pakristu. Haleluya. The best is yekuonga kwedu kwese yezveupenyu hwedu is Christ. Kubva zvino zvichienda mberi. Amainawo Kristu. Kana vakuda kubika mupoto wenyu imomo Kristu ngaavemo ngaaropakadze zvamuri kubika. Kuti Mwari ropakadzai. Kana makuda kudii hatizi nyaradzo. Kungoti Mwari ivai pamusoro pezvese zvese zvaunoita unonyatsomeka kuti God is in it. Kuzvinamatira kuzvinyengeterera urongwa hwako hwese ronga pamusoro penheyo dzakaiswa kare dzinova Kristu kungoreva kuti involve Christ in everything that you do. Haleluya. Nekuita kwako kwaunoita kureva kuti itira Kristu ndozvazvinoreva. Haleluya. Kunze kuti mubikire vanyauta sadza asi mubikira muse munobikira Kristu kwese mukabikira vanyauta vanobvokowa idzimwe nguva munowati munoti nhasi ndomudyisa rine mapundu.
Haleluya. As Christ, mulia zomega kuzuzeza raitwa. Perfect. Kunyango kwa uno senza kubasa. Unobata se unobatirani. Haleluya. Nekuti ndo leo zakaitwa ka. Ndo zvasukwe vamadza. Kunyango kwa uno shani, uno shani se uno shanirani. Christ. Wozo kashanyo kishanira munhu wo hake vamunanga chako shanye kita inhau dzanga hake zvifungwa tandikoka bati handa ndisingadi mhani asi kana ukanga uri mufungwa mako kuti ndiri kuita sendinoitira Kristu uchangonifara nokuda kuti Kristu ndiye anorarama mandiri ndiye akabata ndiye the best yeupenyu hwani upenyu hwangu saka chose unongochiita seunoitira Kristu ndokurarama kwedu ndokutaura kweshoko rehama dzangu pazuva ranhasi kunyange ukafunga kupa munhu unopa seunopa Kristu. Haleluya. Unoita se unoitira Kristu ndokuti nheyo dzakarongwa kare. Yesu bereka. Zvino kana munhu achivaka mumusoro penheyo idzi, ndarama kana sirivheri kana mabwe anokosha kana matanda kana uswa kana mashanga. Iwo mabasa atakuita kubva nhasi vakatendeuka. Nevamwe vanoda kutendeuka, ngokuti kutendeuka haungori kwevanyowani. Mwari anoda kutendeuka nhasi chaiko. Haleluya. Mwana rotendeuka nhasi. Ava rochinja upenyu hwake nhasi zvinobvumidzwa futi. Saka kutotanga kuvaka pamusoro penheyo dzakarongwa kare. Zvekuvakisa manje zvokuti zvinogona kusiyana. Umwe mashanga, umwe ndarama, nogoda ndidzi. Umwe sirivheri dzachivaka. Handisi nai. Mwana anoshanda zvakasiyana siyana. The quality of material inogona kusiyana. Asi akachenjera unotsvaka kushandisa the best material. Saka tati. Anshasa the best material anoita seunoitira Kristu. Haleluya. Unoita seunoitira Kristu. Kune kushandisa the best material, yes? Basa umwe nomumwe ichaonekwa. Nokuti zuva iro richa zvikudisa pachena. Zvese zvaunongochiita zvine nguva yekuti zvichaonekwa. Haleluya. Kana waitira vanhu chaonekwa kuti apo waingoitira ko muzukuru wako mai chimwenyenda vamuzukuru wako. Handi hamungamboti ndiri kushanyira basa rekushanyira vanhu ndairiita mwari ndishanyira muzukuru wangu mai chimwenye chete muzukuru wangu haleluya nachimwenye ndova ndoshanyira chete every day ndeiri vamwe handishanyiri kunyange kwarariwa zvese ndakarwara ndotomhanyaka kutokokera mafundisi handeikwarwariwa kwamai chimwenye muzukuru wangu kana kukarwariwa kwajarara handindi handishanyira namafundisi handikokeri kuti handeiko haleluya. Basa rumwe nomumwe richazoonekwa pakupedzisira. Nevamwe kune vamwe vanopa vapfumi chete vachitoti ndiri kupa. Haleluya. Ukanzi pane muchato wevapfumi anomeka sure kuti ndinokwereta kuti ndeni ndamupa. Vaone kuti ndasvitsa chipo chani changu ndichazoziva kuti hazvibhabhazvi. Saka kukunzi nevamwe mashoko kupa kwakadaro hakuna kunaka hakuna kuwana. Sabunzi inosvika nguva yekuti basa iroro richayerwa nemoto. Umwe akade mashanga kana moto wetestamani. Pakaipa, yes? Moto uchaedza basa romumwe nomumwe dzidzi rakadini. Yes. Kana basa romunhu raakavaka pamusoro. Kana basa romunhu raakavaka pamusoro padzo. Richigara. Yes. Uchapiwa mubayiro. Mubayiro futi. Haleluya. Zvese zvine mubayiro. Kana basa ragara munhu uchapiwa mubayiro. Saka zvese zvatinenge tichiita zvine mubayiro hama dzangu. Hatiiti ndava tiri ku. Kozi unonzwa munhu aiti ndinongomuitira ndode chikwa anondipe chiye. Haleluya. Etozvipi. Andowane chikwa ariwo ndichimupireki. Anondipei. Ndowane chikwa. Handi tinoda. Asi kuri kunzi zvine mubayiro. Mubayiro wachahubvi kune kandiro kanoenda kamwe kanokumba kunobva kamwe andozvonyani wezi tinoda yekandiro kanokumba kunobva kamwe ndongomuitirai hapana nechanondiitira kuri kunzi mubayiro uriko kuna Kristu ndokwakanokumba kachibva ikoko. Haleluya. Vari kugara tiri zvakanaka madzanga tese tiitire zvakanaka nezita rajesu. Haleluya. Amen.